mumastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvitsa kwamuri moziva kuti zvii zviri kutaurika, zvii zviri kuitika mumastreets social media umo. Asi chekutanga ndechekuti kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti usubscribe, turn on your notification bell so that every time when we upload a video pega patinoinza nyaya dzichipisa you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Chida kutenda nesupport yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. So nyaya ndauya nayo vazukuru, inyaya inosirisa, nyaya inopisa tsitsi, iri kunzi yaitika ku Limpopo province. Anditi iri kunzi yaitika ku Limpopo province, iri kungoseculator mumastreets social media. Ndosaka ndati ndiuye nayo panapa. Imimi kana muri kunatsoiziva kana kuti mune mwana anga aripo, motiudzawo comment section kuti zvii zvanga zvichiitika neMapurisa kuSouth Africa ve SAPS, anditi South African Police Services. Vaonekwa vatorwa mufananidzo vakaitisa vana Q vapinza muvheni. Anditi hameno chii changa chiri kuitika, asi vamwe vari kuti zvoni vana vemaZimbabweans avo vatorwa neMapurisa kuti mubereki umwe neumwe ange ari anotora mwana wake kana achivaratidzawo mapepa ake ekuti ari kugara sei kuSouth Africa, kuti ane mapepa here kana kuti haana. Handizive kuti zvakanaka here izvi zvaitika, kana kuri kunzi ndiyo nzira yavashandisa chiri chokwadi. Munotiwo kudii nayo nyaya iyi vazukuru? Kana chisiri chokwadi motiudzawo comment section kuti chii changa chiri kuitika. Vanhu vedu vaitawo uranda here vazukuru? Aiwa, kana zvasvika pakudaiwo maZimbabweans okay kumusha tiuye tizoregister to vote, zvinhu zvofamba zvakanaka pane kuti vana vedu vaone uranda hwakadai. Ndochanga ndoyozokuzivisai zviri kuitika mumastreets esocial media. Imotaurawo comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino nichiti much love.